Ngwanani mamuka seko na Papa Isabel. Icho kwa dimu koma KB takachibata chibote kirimo murezi mabuli chinzwa kisimusi chinuwirira so. Ukafembedza so ntunzo oti akakasimiwa aka. Kisimusa. Kisimusa. Vanoka ziva mukada kukaza oti kanori vakisimisa aka. Ndibvunzei. Pinde mina dzangu. Amai. Ulukasakana lako. Akandike boxing day. Akani boxing day aka. Wakomana. Kamwe kanika kasime kono zoti ndeke yaka. Ndashika nepa bari apo. Parufaro Stadium. Kufwakanya kuri kuita wantu. Aiwa munari. Motikari mawandiro adzakaita. Koiso zingoro. Baba Isabel. Vakomana vezungoro vanhu vari kutravela. Ende kune nyaya dzakawanda dziri kuitika mukoma KB. Dzevana vari kuchema vana mai uyai panzvimbo iyi pane mwana pano vana voendeswa kupolisi vabereki vamwe vari kuuya nemadzimai vosiya panzvimbo munhu utanga kutosiyiwa ipapo murume hachaoneke kwaenda ngowasiya ipapo dzakawanda nyaya dziri kuitika so nyaya dzandikabata pazuva ranhasi mhuri yeZimbabwe ndedzekuti ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe nyaya yandinayo imwe edzimwe nyaya inyaya yekwamutoko yemukadzi akatizira murume nekuda kuti angane pamuviri panga paine mwedzi nikuwanita 80 months. Okay. Akagamuchirwa nemurume vakaita zvavakaita kusvikira aendesa tsvakirai kuno ndobva azosungira murume achibva atodzorerwa mwana wake kuti mukadzi wako apona taakudzora mwana wake anoperekedzwa navatete pachivanhu cheduka ndobva aperekedzwa zvakazoitika zvacho adzorerwa kumba kunzi tadzora mudzimai wakoyo apa ane mwana ndo zvandauya nazvo pano. Okay. Ndiri kwamutoko ikoko zvakare kuna baba vane vakadzi vanogona kuita 4 nemukadzi wechi5 akafa ndokusara nevakadzi vangani vakadzi 4 vana vababa ava vakauya kuzororo kubva musi wa14 vanga vatanga kuenda pamba vachinoona vabereki vavo kubva musi wa14 mhuri yanga yapamba apa yanga yakuma 17 19 20 nekuti mhuri dzanga dzichiuya vana vangashuyawo nevana vavo kureva kuti vana nevazukuru vese vanga vachiungana asi zvakazoitika ndezvekuti vari pamba ipapo kwakafa vana vaviri zuva rimwe chete mwana wavo 1 nemuzukuru wavo 1 akafa pamba apa pakashevedzwa mubatsiri kuti auye zvimwe zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndichazokuudzai mushure mekuti ivo baba pachavo vari mumochari izvezvi tisati tasvika pakrisimasi. Baba Isabel, vanhu vangani vashaya? Vakafa vanhu vaviri, mwana wavo nemuzukuru womwana wemwana akafa, but ivo baba izvezvi vari mumochari vechi3 ava kwauya rufu rwavo nokuda kwezvakaitika. Zviri kuitika mhuri yeZimbabwe zviri kukonzera rufu rwevanhu ava chakuzikanwa here? Chakuzikanwa nekuti vanhu vakagara pasi ndo chandauya nacho. Rambai makabata pachimuti, rambai makabata National FM nokuti ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yakaitika mukati meguta reHarare yekuti vanhu vakazotiza mukati mekombi yatakura vanhu ikaramba ichingoenda ari manheru vanhu vanenge vari pamafoni vamwe vakaita sei kusvika vanopakwa pavakapakwa pavakapakwa kombi yakatakura vanhu isina drive isina conductor ina driver chete pindai dzanga dziri nguva ikwezi kuma late hours vanhu vakatakura kuma 10 dzemanheru. Kombi yaienda kupi? Kombi yaienda kuwadzana ya ndiko yakatanga muCBD. Okay. Yakatanga kuwadzana kwayakanopinda unonzi kuwadzana extension uko but vanhu zvokuti mukapinda mumota munogara mumafoni makatasa telefoni munogona kutadza kuziva kwamuri kuita asi vanhu vakanga vari kumberi vanoratidza kuti vanhu vaizivana ndevekombi. Ende kombi yanga isina masisi kumashure vanhu vakanga vatogara pai pafloor pasi mupani muyabuya right ndo mavanga vari zvakaitika mhuri yeZimbabwe ndichakuudzai. Vanenge vachida kusvitsa nyaya kuchimuti, vanenge vachida kubata bhoshongora anobatika sei? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe vanenge vachida nyaya kuti ndikusvika pavari munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 mukandibababata mhuri yeZimbabwe haiwa tinosangana tichisvika ikoko tobva tasvika ikoko. Tinotenda Baba Isabel vapindira kamustudio nhasi special Monday nokuda kwekuti iNational Unity Day apo tiri kupemberera kakupatana kwamukati mwadziko raZimbabwe sisonke simunye kubudikidza kane Unity Accord yakauya musi wa22 December 1987 so lekezane titindimure kanyumbo dzinotamagisa gazi ndo zvakuti vakawanda vari pamugwagwa vari kutravela kuenda kunzvimbo dzaka
dzakasiyana-siyana ndapata minyendo fambani bwino mkati mwa njira mwemu vari kumabasa tiri tose avo vanenge vakachibata kachimuti vari mumunda don't worry ndosaka tiri panapa National FM the whole nation on one station but tanzwa kwakasoka kaita sei varume kukaita sei papa ndo kari kushandiswa nemadzimai mazuva ano kana vakuda kuramba kana vakunoti hazvanyanya vachada ukanzwa vakuimba ikaka vakatopedza newe vakutoenda vakanzwa bhozhokora chimbomira aivi adivire vakutoenda ende zava kuti kuseri ikoko havaendeka vasina kwakunosvikira vabesape muri kutaura kuti vanhu vari kuramba nere maiwe zororo iri varitoda vatsoe kutopinda nawo ende hakuna munhu anotama asati awana imwe imba azviite anokuchedzera kuti kanyemba chimbomira ukanzwa kuti aruteri bhobho chimbomira akatodaka kuda Israel temple tinashe gotora chimbomira tinashe gotora patiri pachiibonya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana nyudza igejo tinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsutsura dziri kuitika matimana wose nyika ino icho kwadi muri yeZimbabwe tinoziva munenge makachibata muri mukati mekufamba nacho chikonzero charemera dzinza regai ndishevedze muri yeZimbabwe ndika regai ndibva nengopinda mudariro muri yeZimbabwe ndichipfapfaidza nekutaura regai nditange muri yeZimbabwe nokupinda zvangu ndichiti paka mapindira papi mwenezi nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe yekumwenezi inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti mwenezi mumwenezi mune nyaya yakaitika yekuti izvo muna baba vakaita vakadzi vashanu vaita vakadzi vashanu 5 vaita vakadzi vashanu vanokwana kuita iwo 5 aiwa zvinhu zvavo zvanga zvakaita sei zvanga zvakarongeka chikonzero vana vavo vange vakawanda semhuri yavo andirika saka baba ita vakadzi 5 vakaita vana vakasiyana vamwe vakanoroorwa vamwe vakanoroora vachibva vagara vakadaro saka zvadaro muri yeZimbabwe inzwai vana vakaronga kuti izvezvi baba vakabva varonga kuti vana vese ndikukumbirai kuti muuye pano nokuti toda kuti tisangane vazukuru nevana vangu vese tiungane tichipemberera saka vana ava vakatanga kutanga musi wa14 ndo pakatanga kuuya vana ava vachiuya kumba vachimhanyira nyaya yekuti mabhazi anozokwidzwa vachibva vauya kusvika musi wa19 December panga paine vana vanokwana kuita iwo 23 vana vavo vana nevana vavo nevazukuru okay right vana vari pamba musi wa20 musi wa19 vana vakakwanisa kuuya vakawanda vasina kuuya vanga vakuti hatichakwanisi kuuya nokuda kwezvakati zvakati vana vange vavavepo vese vanga vaungana mukoma KB nezuro kusora zuro musi wa19 manheru kwakabva kwafa vana vaviri mukomana mwana wavo baba ava ane 23 years nemwana wemwana ane 4 years vakabva vafa nenzira yekungudonha mwana wavo nemuzukuru vakafa but vakafa vachimodzi adona mudonha munhu atodai kutakurai munhu kuchipatara munhu achinofa ende ndingangoti vese pakanosvika kuchipatara vakatozongoendesa kuti dokta akonfirme kuti munhu achiri mupenyu wandi akafa kana kuti munhu afa but vanhu vese vaitonyesora kuti mabviri aita mwana wekumba kana kuti munhu wekumba atofa pavakadonha mwana nemuzukuru vakadonha nguva dzakatevedzana vakadonha nguva dzakasiyana vakatosiyana nokuda kwe maybe kuma 40 minutes okay tingangoti nguva imwe chete musiyana wandiwo futi mumwe asati atoendesa kuchipatara umwe angatodonha zvadaro vati chii chiri kuitika ichi vana vaendeswa kumuchari makatasira hapana nguva yakareba ka ndizvakusora soro kaizvo yes vachibva vashevedza munhu vati shedzai mubatsiri vakomana zvinhu hazvina kumira mushiri mubatsiri achibva auya mubatsiri achibva ati vana ava vafa ava vanga vachirumwa nenyoka aizi inyoka iyi nyoka iri kopi but kwakaita munhu 1 chete yekuti kwanza akamboti kumba vakaita zvimalaiti manheru vana vachitamba vachiridza redhiyo pane mwana akatomboti ndaona nyoka okay but vanhu vakangoti ine mamvuri wako ona panapa patsiri pakachena pa posi payati pakagadzirwa zvakanaka ende baba ava vanozivikanwa
vane plot vane mombe dzavo zvifuwo zviripo mukoma Cape aiwa zvifuwo vane zvifuwo zvakanaka kana kuvaka vakavaka so zvikanzi nemubatsiri vana varumwa nenyoka baba vepano varipi zvikanzi vana varumwa nenyoka but baba vepano mani munozviziva imi kuti chichaitika pavana zvikanzi nevana mubatsiri zvamauya dudzirai taurai kana vari baba havatauri kana ari mwana hatauri chikonzero patotsvuka ropa zvikanzi nemubatsiri regai ndimire kunongedzera munhu but regai nditi nyoka ndiye pano kana nchiti ndiye pano handina kunanga munhu nikonzera panapa pane vakadzi 4 wechi5 akafa kusanganisira nababa ameno anozoti ndiye anongedzwa but nyoka iyi ndiye pano baba taurai zvakanaka pamusoro penyoka izvi baba vanoramba kutaura mubatsiri anoti regai tikuteya nyoka but nyoka iyi harisati tapedza nezviri kuitika panapa nyoka iyi panapa ine simba rakakura yakapiwa room yakapiwa masimba but nyoka iyi ine simba rekudanga okay baba venyu vangaramba zvavo but vakaenda kunoromba vakapiwa kuti iwe kudanga uko vane nguva yavachatora vachibhadhara kusvikira nyoka iyi yabva pano inodzokera kumuridzi yakauya panapa kuzosimbisa danga kuberekwa kwezvipfuwo kutengwa kwazvo zvichiungana nekuungana kwazvo kana zvakwana inobva yadzokera but pane muripo wavakaudzwa musikazivi vana unozikanwa nababa but muripo uyu unoda ropa mubatsiri achitaura mashoko aya yokuti baba vepano vakaromba baba vanga varipo but baba vairamba vachiti mashoko amuri kutaura moda kundipesanisa nemhuri dzangu andimazive zvikanzi kana uchiti ndakaromba inini nyoka iri kupi mubatsiri akati vakomana zvandoda kukuudzai panapa iyi haisi nyoka yekutamba iyi inyoka inenge tika nemunhu inodhairekta nokupiwa nesimba nekwakaenda kuno baba kwakanoromba baba venyu okay ndokwainopiwa masimba kuchiita zvakati zvose zviri kuita zvinenge chionekwa saka izvo zvipari kudiwa ropa remutumbi muviri baba venyu havakwanisi kupinda mudanga kutora mombe vachiuraya vasina kukumbira nokuti simba ravo rikushandisa pazvinhu izvi harisati rakwana pane zvavakapiwa pamushonga kwavakanoromba havasati vapedza kubhadhara ende kubhadhara kwavo havapindi mudanga kana kutora chinhu vachipa ivo vanonzi nhasi tiri kutora chakati vanotokumbira kwavakanoromba hey, mubatsiri akataura here kuti baba avo vakanorombera kupi rese akataura zvikanzi baba ava vakaenda kumozambiki kunoromba ndoko vakanoromba zvadaro mukoma KB baba ivo pachavo vakaenda kunokumbira kuti honai mhuri yangu yaungana kisimusi inoyi saka zvatiri kuda panapa isusu ndiri kukumbirawo mombe ndiuraye mombe pano idyiwe nevana nevasukuru pano handitika ndobva vanzi iwewe hausati wapedza kubhadhara kuti tibvise mombe 2 tichadawo mutumbi 2 kuti tibvise mutumbi 2 tichada uchi tivhise mombe 2 dzokuuraya pachabuda mutumbi 2 so kufa kwakaita vana ava vaitonzi ivo vatenderwa kufa kwaita vana saka pakrismasi vachaurayawo mombe ngani 2 mombe 2 saka baba vakabvuma pavakanokumbira but hapana kunyorwa zita kana kuti ndiani achaenda kwakangozi pamhuri yangu mutumbi 2 ingotorai vachabva vanzi kusvika kwandaita pano inini semubatsiri baba matoonekwa matopiwa mhosva zvandinoda kutaura panapa ndezvekuti ndichada kuteya but kuteya kwandiri kuita zviri kuonekwa but ndinohwina kuteya kuchikonzero nyoka iri mumba imimi baba hamuchapindi mumba menyu shandisai mamwe makicheni kana dzimwe dzimba dzani dzemamwe madzimai but muimba yemukadzi mukuru musapinda andimanzwa baba vayaini kunyanya kuti vakaroma ndasei zvanesa baba ndikuenda muimba ichi yemukadzi mukuru vachikomira patochetera varohwa nenyoka baba uchibvafa baba nevana vese vari kumochari baba vakafa nezuro masikati vari kumochari mwana wavo nemuzukuru naiwo baba vese baba vakatakurwa muviri wese wasviba ko baba vakaitirei nharo vachiudzwa kuti chimbomirai kupinda kamumba menyu namai guru baba zvezvinotaurwa kunzi nyadzi dzinokunda rufuka varoora vakati njenjenjapa vazukuru nevana mwana wako kwamutarisa
uchimuudza achitaura kuti baba chokwadi here kuti kupinda kwaita mwana wangu mmocharumu imhosva here baba kuti tiuyewo kuzoungana nevamwe tiri pano pamba nyikawo ichiyemura kuti makabereka mhosva yedu ndei baba akati zviri kutaurwa handizvisivi dai takwanisa kumungufamba bhatimwa akasiya taura akagomekedza akati vedu webaba musapinda mumbomo mumba mune chikara chiri mumbomo chinotoshandiswa nemunhu anoti ngachite chakati ngachite zvakati kwaari chikara nyoka inenge munhu inototeererwa ita zvakati baba venyu kana vakuda mombe mudanga vakuda mbudzi mudanga kunyange huku chaichaiyo haiurawe vasina kukumbira vanotofona so baba zvavakaita nharo vachibva vari mwana nyoka wakafa mutumbi wemwana nemuzukuru uri mumochwari pachaitwa sei pamba apa ndo pari kunzi nemubatsiri panapa paakuda basa nokuti inini zvakaudzwa baba zvimwe zvakanyera ndezvokunzi baba vakanzi ivo baba imimi ndimi muri kudiwa ndimi munoshandiswa panyaya idzi nokuti ndimi akaenda kunoromba but imimi ndikakupenzai mumba ndikushandisai baba munofa ndiri kukumbira wiwi yenyu inobuda mvura inobuda mumwiri wenyu ndo yandoda kushandisa baba vachibvoramba zvakare vachibvoramba nayo vakaramba saka baba vakafa newiwi wavo mubatsiri ari kuti kudii pachabatsirwa sei batsiri akuti takuda kutsvaga nzira yekuti tibatsire kuti toita sei nokuti ari kuti pachafiwa nyoka iyi inogona kupedza vanhu saka kutaura kwatoita mukoma kp kutori nevamwe vatosumuka pamba nhasi kumwenesi vakutishinza kuti vana vedu dzokerai kudzimba dzedu vakadzi nevana izvezvi vatotaka kutonzi kwirai mabhazi vamwe muende vana baba vachisara panzvimbo because vakutotya kuti zvazvamira kudai so zvichamira sei kana riri rufu ndoro vasarira kuti toviga vana nana baba tiri tega bati vamwe vana dzokerai pakaipa 10 minutes past 10 papa Isabel katimbonzwa vadiwa vateereri kuti vanoti kudini kokubudikidza kane ichi mati ndechekupi zviya igutu sori Zimbabwe ndakandati mwenezi gutu ndechekugutu okay. Saka izvozvi kutaura kunoku vana nevazukuru vanga vauya kufestive season kumba kwasekuru vamwe vatodzokera kudzimba apagarikezve mitumbi ichiri kumochwari pakaipa so mubatsiri akaenda kwagutu akabva kupi akabva kuharare ichokwadi paakaudza baba kuti tiri kukumbirawo kawiwi yenyu kuitira kuti tikwanise kurwisana nechikara ichi baba achibva varamba mubatsiri akati kudini mubatsiri akati baba ime michirike kupinda umbomo okay nekuti mukapinda umbomo imi pachenyu nekuuya kwataita panapa zvese zviri kuonekwa matiwa muridzi inini ndichashanda nemi kuti tibatsirane nokuti imimi pachenyu munogona kukonzeresa kuti mhuri yese ite sei ipere but ndakuuraya chikara ichi but chikara ichi choda kushandisirwa imimi nokuti ndimi munozivikanwa ndimi anichatungamidza ndikakutungamidzai zvakare munobva maparara saka ndoda wiwi yenyu ndiyo anichashandisa ikamira senge imimi okay asi kana ndaita zvinhu izvi musapinda mumbomo vachibva varamba zvakare zvikanzi musapinda kuti mupi mumba imomo ndobva wapinda vachibva rohwa nenyoka saka ndiri kunzwa sokuti izvezvizvi kwanzi mukadzi mukuru ane imba yaishandiswa iyi kwanzi pane zvakasiya zvichiitwa zvaitika imomo kwanzi imba iyi yaionekwa dzimwe dzenguva hutsi uchibuda mumahwindo kana pasi pemadhoo but mukadzi mukuru uyu kwai akati inini handirege kurarama mumba vangu ndinoraramo kwanzi iye pachake akapinda imomo but vanhu vaitosvika zvakare kuti anogona kufira imomo but akati handidi kudzikadzika nekuti uyu haasi munhu wepano okay ende musamutyire zvenyu hafi mubatsiri achiriko kwagutu here aiwa akadzoka baba Isabel kana zvakadzoka mubatsiri muri iyi vanhu varipo parufu apa vari pamba apo vari kugara sei kwanzi zvokuti ndokubatsirai ari kubva ndichakubatsirai but zvasiyana nezvoka zviripo pakutanga zvaida muridzi kana wiwi yake asi ati ndoita sei ndokubatsirai asi ziya kuti kubatsira kwatiri kuita panapa zvine munhu ari totiona anove ndiye muridzi akaunza zvinhu pano asi munhu aifana kushanda nezvinhu izvi ndiye muridzi takutoita zvimwe asi vana vamwe ngavabvi ndiye akatosimbisa kuti dzimwe munhu ngachite sei ngadzibvi nyoka yakatobva kwayakabva ikatouya nababa vapamba kuti yozomonita nokuona kuti zvinhu zviri kufamba nemazvo sei pasvikakwana nditika iwo woenda hawo osara achiita zvinhu zvake ende nemubhadharo wazvo pakaipa baba Isabel mabatirwo anoitwa chimuti muZimbabwe makaona here pafinal draw yanga iripo musi wemugovera muna Harare Street panonzi paSell One Electronics baba ndakanakirwa vana veZimbabwe haiwa tinotenda hatizive kuti tingakuitai sei vadiwa vateereri
ende chimbuti vairatidza kuti vanochiteerera vanochibata kuti wakazwa kupi chimbuti wakazwa kupiko chimbuti endi pane mamwe mahofisi anenge akabatwa chimutika atisingafungire utungamiri wepamusoro aiwa tinotenda aiwa zvakarongeka tinotenda okay ameno pamwe azviite hazvo asi toda kungokupai makisimese zvenyu okay kumbasera rikiti tsudzirai chimwe icho kwadi muri yezimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza mukoma KB Christmas dziri kudyiwa zvakasiyana asi chatinotenda Mwari chete ndechekuti panenge paine mafaro pese aiwa zvakarongana ndakabatwa namukoma vanonzi ivo Charles Chuma vari kumberengwa Charles Chuma ya wachizungu kwanzi chimbuti ndakachibata ende kwanzi panenge pane mutambo muhombe unenge uchiitwa ipapo anditika kwa Sabhuku Tarirai kwanzi izo mabiko makuru Christmas party ichange iripo ipapo vaimbi vanenge varipo na Clemens Magwaza Jacob Moyana vana Lollipop pachiurawa mombe 10 motokari yedoro ninge riti munenge uchimwira muchibva motokari yedoro baba Isabel Christmas special Christmas ipapo utungamiri hwepamusoro ma-MPs madzimambo vanenge vachidanwa ipapo kuti uyai muite sei muzoungana ipapo sikanzi Bosho haudi kuuya here ndakanyemba bhozo musi wanuyu musi wa 27 pakati pekuti Christmas uku New Year uku pakati baba tichaona zvokuita anonzi bosi ana boss Charles Chuma tinotenda tinochitenda paka ndapindira muri yeZimbabwe sorry zvechirega ndimbopinda ikweyo kunorina pfene kwa mtoko right mapuno mwanasikana ndokubva atizira murandarume atizira murandarume anga ine pamuviri pe8 months mwedzi misere mwanakomana akatizirwa anga asina mukadzi ranga risiri dambudziko yanga iri nguva vanhu vakarora nenzira dzakasiyana endi vaviri ava vaidanana vaizivana ende murume haana kuramba chikonzero zvinoita kuti munhu aite pamuviri anga akazviite kumwana kwake okay ndakubvatsura mukadzi uyu ndobvaisa pamba okay aita pamba pa8 months ndokuita 1 month 2 months varipo handitika endeni madhesi haana mbosiyana sereke akaona zvizvi zveshuwa mazesi apona mukadzi uyu nekutamba kwedu kwatakaita zvinogona kuwirirana mwana murume achibva aendesa tsvakirai kuno aendesa tsvakirai uno ndobva aendesa mukadzi kumasungiro mukadzi akatonoponera kupa kwavo mukadzi achibva azoperekedzwa nenatete kudzurwa kumurume achizoratidzwa mwana tauya nemwana vatodzurawo sevarooraka kusvika vachiratidza kuti tauya nemwana wenyu akapona chimwana chikomana ichi wow makorokota nemutupo chibva chashedzwa nemutupo chaingoboira handiri yasimudza mpata tirove pakadzikadzika handiri yasimudza mpata tirove pakadzikadzika simudza mpata pakadzikadzika simudza mpata pakadzikadzika reporting to the angel reporting to the angel akatanga pakutenda Nicodemus akatevera pakutenda ndianiko Leviticus mutende wakati anofanira kunge ari aniko Simon Peter akazopedzesera pakutenda Mother Mary piorota romansi paindi patapitseni pro afana tusipekeshana mturaiba jumanda wakachuwemba kibedekia sipinidi hwarabai teni oroshuwiri pinifo wakachwepa sipinidi hwaramaidi teni orochi akerochi airi rikiti bo adzoka muroora mukadzi achibva wedzera kuti imwe 1 month mwedzi wako wakaenda wechi8 achibva noita 1 month yechi9 ndobva apona wechi10 panga patova nemwana kuira kuti pamba pa angane 3 months aripo pamba akagara ari pamba pamukoma KB musi wadzoka mukadzi uyu achiperekedzwa nanatete uzosiyiwa pamba vanatete vachingokwira pasi kuti vadzokera kumba asiya mukadzi kumba uko zuva iroro paka vapindira motokari yanga ine vakomana vanokwana kuita 7 ndiri kutaura mitumba inenge inini varume kumba kwemusikana uyu kwaanobva
kumusha nekwakarorwa kune murume wake kwakareba sei? Panotokwirwa bhazi $2. Okay. Asi chikoro nenzvimbo inotenga vanhu imwe chete. Aha. So varume vakangosvika panapa, hatisi kuda mashoko, hatisi kuda zvakawanda. Tavinga mukadzi wedu, tinokutendai nekuti chengetera mwana wedu nemudzimai wedu. Amai rongedzai. Tiende. Mukadzi anobvunzwa natete, ichokwadi ndiwo baba vemwana wa, ndiye murume wangu uyu. Panga pane kunetsana, ndaitsvaga hangu pekuzororera. Baba Isabel. Murume aripo haana zvakataura mukoma ke, pane pekuti kwatarisa vanhu unoti kutaura kwangu kuri kundiurayisa. Ko zvikangoendawo hazvo ndikasara ndiri upenyu. Dzanga dziri ndimba. Ndati zvandiri izvi mukoma KB. Vanoziva kusimba kwandakaita uko. Ndimba. Murume akaramba akanyerera kuti sisi vake ndo vakatombotaura chitaura nemuroora kuti naye muroora zvikanzi ndizvo. Avo tora hembe nemwana nemanepukeni nemwana zvese hutu vachibva aenda. So ari kutaura nyaya iyi murume. Murume uyu akabvisa tsvakirai kuno. Akabvisa masungiro. Asati atoenda kuna natete nekubvunza vamwe. Kuti abvunze kuti ndo zvakaita mwana wenyu ndotangira papi. So ari kuti kuzi mhuri yeZimbabwe handisati ndadzokera kuhama dzemukadzi. Ine ndakutozikanwa chikonzero ndakabvisa tsvakirai kuno. Mukadzi akaenda ndikabvisa masungiro, mukadzi akadzorwa achiunzwa pamba. Akazotirwa nevarume ende mukadzi akabuditsa murume kuti ichokwadi ndiye murume wangu. Uyezve ndio baba vevana mwana wangu. Kugara panapa nemurume uyu panga pane kukonana kwedu, asi kuti ndigare kumba nenhumbu zvanga zvisingaite. Panapa ndaizorora. Achibva aenda. Murume ndotangira papi? Ava vakauya kuzotora mudzimai wavo nemwana vanogara kupi? Hatovazivi. Ende vari kwanzi handina kutoziva kuti pavarume ava muridzi mukadzi ndeupi. Vanga vari 7. Vakauya nguvai? Vakauya masikati machena. Mukadzi kuseni vana tete vakakwidzwa kuri kuseni. Kuma 11-12 vakomana vangatopindira. Right. Mudzimai muroora uyu ari kugara pamba pani? Pamba pemurume nevabereki vese vari pamba ipapo. Ndosaka ndiri kuti vana tete hanzvadzi dzemurume dzaitobvunza. Vese vakagara, hapana munhu akasumuka. Vanga vakagara vakatarisa varume vachibatsira mukadzi kurongedza. Tora ichi. Ichi ndochenyu ichi. Achizere. Right, mwana ari pakanaka here? Vakauya nemota yerudzi? Vakauya nemotokari. Motokari kwanga isiri mota 1. Dzanga dziri mota 2. Mota 2. Okay. Aiwa, imota dzakanaka. Dzemhando yepamusoro. Saka murume ane mukadzi waifunga kuti ndiye wake nemwana. Ndiye aunza nyaya. Ende haana kutizisa munhu uyu. Akatotizirwa. Ari kuti dai ndakanotora munhu inini ndaita ndakaparamura. Asi chandoziva ndechekuti ichokwadi mukadzi uyu ndaitamba naye ende ndichita bonde naye. Saka zvakandinetsa kuramba ndichiti munhu wandadanana naye ndingamushungurudza sei nzira yaitaishandisa inogona kuti munhu aite mwana. But honai ndakatora munhu pamba ndikamuchengeta ndikabvisa tsvakirai kuno kuvabereki vake ndikatoendesa kunosungira. Asi azotorwa ari mumba mangu pakadai apa Zimbabwe ndofanira kuita sei? Pamwe dai ndakati mukadzi ndewangu dai ndakarohwa. Manje zvasati ataura kuna Natezvara kuti mwana wenyu akatizirawo kune vamwe, kana pane chinoitika achataura kuti kudini nokuti ndiye anozikanwa. Apa ari kuti ndoda kutanga nanzwa mhuri yeZimbabwe mafambiro. Vakawanda vanoziva mutemo. Mafambiro ekubva panopamba pandakavingwa ndichienda kuna Tezvara. Nemhindiro chabva ikoko. Uyezve zano pangwa une rako. Pandichasvika ipapo ndofanira kunge ndiri munhu ane zano ripi. 0713-938-538 mopinda live pa National FM mutibatsiridzeka pane ichi ndechakupi kwa mutoko kunorira pena. Unoti kudini kone icho chekwa mutoko? Dai wanga uriwe murume uyu atizwa nemusikana right, wanobvisa tsvakarai kuno pamwe chete kane zvese zvinodiwa, mudzimai abetserwa paita kamukomana achingodzoka hapana mazuva pobva pasvika timu revarume 7 vari kuchedzera kuti tauya kuzotora mudzimai wedu. Makaita basa. Vakambobhadharire murume uyu mari yekuchengeta mudzimai wavo? Hapana shaka, iwo ndowanga ichori mabhosi. Vakomana munhu wese pasi tasora mudzimai ene mukadzi aishedzera kuti ichokwadi ndiye murume wangu ndo baba vemwana uyu takambenge tanetsana apa ndaizorora
kuzororera kupa kwangu. Mamuka seko baba namai mashonganyika pariseko nhasi paHatfield ipapo vanenge vakachibata chimuti kuti dzinhare dzedu dziri kunetsa baba Isabel amene zviri kuita network nhasi 0713938538 0713938538 tsudzirai chimwe baba Isabel tichimirira kakuti timbogadzirisirwa kanhare dzedu hadzisi kunyatsokutambira zvakanaka mafoni edu. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekudzodzera dziri kuitika matima nawo senyika ino wamukaseko nai watapi singwendere ndinoziva kuti parodipoti ipapo vanenge vakabata chimuti mukoma wangu ndangodarika kuseri kwa nhasi nemukati meguta reHarare paka nepanokwirwa mapasi eZipuku apo. Timu riripo ipapo rakabata chimuti ndo pane mukomanazve anonzi iye Matika anenge achitedzera kuti bhazi rasara ngariende tikuda bhazi kuno kuna vanhu vawandisa ndo panolodha mukomana anonzi ndizvinzwe futi taura ichochocho akanyora bhazi kuti Bosho KB ndizvinzwe futi kuti auterere nechimuti anga aripo ipo. Zvino pane mukomana anga aripo zviganziso tisirewo pachimuti mukomana uyu haasi kuda kuisa mhuri mumba kuisa mudzimai akangofanira Peter Zulu anenge Peter Zulu yes aripo ipapo anonzani anonzi Timothy ne zvikanzi Timothy haasi kumboda kuisa pai haasi kuda kuisa mhuri mumba zvikanzi Timothy happy birthday rake nhasi izuva rake rekubarwa nhasi ari kutoti day nandaneze haiti nyange kutanga mhuri yeZimbabwe rikanikoti paka Harare Quads and extension Harare kuswera kwaZulu kune kombi yakatakura vanhu kubuda mukati meguta rekuHarare. Kombi iyi kumashure haina masitsi ari kumberi chete. Yange ine vanhu 2 kumberi vakagara, wechi3 ndidriver, 1 murume kumacheto, 1 kumurume driver pakati paine mukadzi. Ndokubva yamira panotakura vanhu ndobva yatakura vanhu. Yakamirira papi kombi? Pashoground ndobva yatakura vanhu. Vanhu vakapinda motokari kwakuma past 10 to 11 usiku. Okay. Ndobva yatakura vanhu vakanogara pasi nokuti hamuna masitsi. Mungaziva kuti vanhu vanga vakawanda sei mukombi vakapinda mukombi? Vanhu vakapinda mukombi vanga varipo 11 gumi neumwe chete. Okay. Kusanganisira 1 mukadzi anga nemwana kumusana vanga kuno varume nevakadzi. Ndobva pinda mukombi. Yeyo yaro wakombi amekumakunde jekesa musiti yekumakunde kufamba uko yakanaka kuwadzana. Vanhu vari pamafoni ndikana makagara pasi paipa munenge muri pasi chaipo munotoudziwa ivi kuti pana and wa relax waona transport kakwenda kumba hakuna conductor hapana conductor kuti pana pamuripo here ende muroad yange yazara isu kutakura vanhu vakabva batanidza mari no hapana kutombobatanidzwa mari muridzana kubvunza mari anotombobvunza mari yaro apa munika music arova kegospel okay kairova kari pasi vanhu vari pamafoni so vanhu vakangorikana motokari yasvika yambira driver nevanhu vari kumberi ndovadzika vese vari 3 so vanhu vakafunga kuti kudzika kwavaitika uka pane patasvika nekuti isusu tangonzi tiringosvika paextension ndo pari kumira mota ndobva vadzika ndobva mukadzi ari kune murume ari kuaburuka mudhiraivha abura but vanhu zvokuona kuti dhiraivha akamira sei vanga vamuona kuti ndiye bhozi ndiye akaburuka akavhurira vanhu kuti vakwire ndobva aenda vanhu mota yakamira 5 minutes ko hafa kuburuka so vari kuona muzi munzvimbo amuzi mune dzimba mutori nemiti musango kupi amiri kuodzekise chini koko mota yakangopaka but pakakamira vari tiona kuti mota idzo bulawairoti dziri kufamba idzo vari musango vanhu vakati saka ko vanhu vari kupi vari mukati mekuti toita sei kuchibva kwangouya umwe murume zvanzi apinda asusata mota buruka bere ndoda kuenda ini hapana akadavira munhu vanhu vakaburuka mota vese vachimanya uye vanhu vakafamba kuenda kurodhi ndobva amusiya aripo ipapo akamusiya aripo ipapo so vanhu vakaenda kurodhi kune vamwe vakasangana vechirume vakasangana nevamwe vanhu vanoziva vakadzokera panzvimbo chinodzokera panzvimbo pepe vakanoona mota isipo ende mota yape yakabusumutswa aina kudzoka nekupi nekurodhi kwekwe yakatorwa kumberi ichienda vachibvaona mota isipo so vanga vachienda kumapurisa asi kuti so far mapurisa vazive here kuti mapurisa ndo zvakaitwa vanhu ende uyo murume anechitaura naye kuti manhamba plates takatora takaitora mota iyi saka kana zvava kumapurisa tichazvinzwa kuti mapurisa achatsvaga motokari isei nenzira ipi asi hakuna munhu akatorerwa mari hapana munhu akambunyikidzwa
chavakaita chete kungono pakwa pasango vanhu vachibva vaburuka akazotora mota ndeumwe angasiri pavanhu vacho mota ikanopakwa pai mabesa bhero musango because asi vachiona kuti Bulawayo Road ende vanhu vakatozobva ikoko vakazongobva vari chikwata vakasvika parodi ende kufamba kwavo vari parodi hapana akasangana futi netsaona vakasvika pakutomirira dzimotokari pasina rohwa pasina torerwa chinhu chii mukobongo mabesa bhero mota yange nenumber plate yemuzimbabwe ende yake isina kuvharwa manumber place aitovepo kwavaida kudii 0713938538 aunza nyaya ndiani murume achikuti mota imomo tikafuna vanhu kusvika kuma6 kusanganisira mwari tori kuuya panapa nhasi zvichienda nekuti kumapurisa takati amufani kuuya panapa sani maripota kupi kumapurisa isanyaya yekumapurisa saka mapurisa tinongati kukuwadzana vasvitsa here nyaya sizvo kuri kwakaitwa zvinhu hanzi kaanopiwa mari yake akabvisa tsvakerai kuno yange iri mari iko tsvakerai kuno yakabvisa lostori yotsvakera munhu kuti hatina kunzwa kuti yange iri mari rege ndifunga ari kuzvinzwa ri kunotibata nemasungiro unobvisa mari iko pamasungiro panodiwa mbudzika mbiri anditika mbudzi mbiri okay netumari katikuperekedza vanhu alright paita munango pantedwe right onakani 0713938538 mudhara Pioneer Charles Kasambwa kotwa nyama yaruka akachibata chimuti kuti dzvi zvikanzi apo pane ari kubvunza zvikanzi ichi chamatsudzura chekwagutu ndepapi chaipo kwenze kwa mukotwa kwagutu mukotwa okay aiwa katinotenda comrade Shata mamuka seko nhasi hanzi KB Nabozho go Warriors score knowledge musona to score vanosapota ka Scotland FCR hanzi knowledge musona anogoesa nhasi pa Egypta aiwa nhasi anenge akamirira nyika right achikanda plus ndiri kuzviziva 1-0 chete katiri kuwina 1-0 baba Isabel ngwambiti yedenga yataura mukadaro munenge iri 1 kudaro inenge katakura 3 points rikiti bvu ndadzika kubva kumateresi kwandange ndiri mutoko ma1 mukadzi uyo anokonzeresa vamwe vari kutsvaga mereji vachidzishayiwa asi mukadzi wekwamutoko uyo ari kutowana pekuzororera achimirira kakuzoenda kwake chaiko ndinonzi konsebo tafadzwa chakururama 20 minutes past 11 nhasi inational unity day munyika yezimbabwe regai katinzwe mashoko kubva kumutungamiri wenyika president Dr. Idi Munangagwa. Alright, baba Isabel mainzwa abva kuchipadze zvikanzi dai vasara vacho vaita muonera pamwe chuma chomuzukuru vabatsiranika nemubatsiri kuitira kuti dambudziko iri ripere. Yes, vanhu vasarambe vachifa ichokwadi iye mubatsiri muchitaura naye ari kuti kudini ari kuti kupedza anopedza but nzira yafanira kushandisa ndo yemunhu akafa saka kushandisa imwe nzira tichanzwa kuti apapi nokuti paakasiyisa zvinhu ndopakibuda utsi mumbaka asi mukadzi mukuru zvakare ari kunzi ari kuti imomo macho mamuti munotyisa imomo ndoraramo ane mashoko akaitira kuti mukadzi mukuru anzi anoti nganotoziva futi mabatiro aita murume wake kuti maiguru vaitoziva ndo mumba maitwa zvinhu izvi ndo makarambidzwa kuti apinde mudhara oyo achibva apinda akanzi dzimwe dzimba pinda hako dzise bhati dzisapinde babwe nokuramba makabata pachimuti 2 minutes past 12 ndo pafika ndawe pale manje happy holidays happy national unity day kudziko raZimbabwe 38th edition yes 38th edition ndo patiri kupemberera kuchoka gore ra 1987 pamwepo kapara nembe wachibvumirano chaunity accord kupatana mukati mwadziko raZimbabwe. Baba Isabel pane vanga vachitsvaga pamwe chete kana kukumbira nhamba dzemubatsiri wekwagutu akabatsira pana ari kubatsira mhuri ina baba vakaromba kuMozambique. Okay, inoti 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndizo namba dzacho ngekugogomeza kwandaita kuti 2025 Africa Cup of Nations Finals 35th edition irayamba kadzuro kuMorocco matimu yense yankwana kuita 24 yarafika kare right match number 1 Morocco versus Comoros nezuro Morocco yakawina ka 2-0 nasi South Africa versus Angola nenguva dza 7 o'clock manheru then 9 o'clock Egypt versus Zimbabwe ndo mamiriro azvakaita ndiri kuona kavakawanda vari kusvibira
saka kuti mawarriors vongokwanisa kakuwana 3 points kubva kapa Egypt zvavo zvinenge kazvaita. Then mangwana Tuesday 23 December 2025 2:30 masikati DR Congo versus Benin. 5 o'clock Senegal versus Botswana. 7:30 Nigeria versus Tanzania. Then 10 o'clock Maneru Tunisia versus Uganda. 0713-938-538 0713-938-538. Hello pa National FM. Mamkazi. Magdakadiniko. Ilifo yetu makadiwo. Mama Christmas kukanganisa. Mati? Kuyenda kumakobereki pa holiday nevana nevazukuru kutadza here. Havana kutadza endi sekuru na gogo ndio vakatotika vana vedu vazukuru ngavauye kuno. Amana akanyoka dzenyu idzi dzisakara mana. Ndo zvamunodaka zvokupfuma kachimbi-chimbi. But ndikona dai vakabvuma pakayambatsirika. Dai vakatobatsirika ivo vanga vasingafe. Dai nhamo yangu ita yevanhu tu. Ona nezviyai vanhu. Ichokwadi endi dambudziko harisati rapera kai. Muchiripo Mainosa? Ona kani zviri kuita 10 week. Sorry Mainosa, 10 week yacho network ameno zvairi kuita kaedzai kufona zvekare musakanganweka kuti Premier Soccer League yakabuditsa ka 2026 fixtures apo vari kutarisira kakuti mafixtures ekutanga match day number 1 achauya ka weekend ya 6 to 8 March 2026. Caps United ichatanga kane kutamba kane chikwata cheAgama FC. Rangers College versus Chicken Inn. Triangle United versus ZPC Kariba. Hard Rock FC versus Scotland. Kuzoti Ngezi Platinum Stars ichabvina na FC Platinum. Manika Diamonds versus Simba Bora. FC Hunters versus Moz FC. Tail 1 versus Dynamos. Then Highlanders versus Bulawayo Chiefs. Itamunango. Hello pa National FM. Mkoma akana Bojo. Zviri seiko mkoma wangu? Mushe ndi baba Simba ndinchoni mfanya pakuwadzana. Tibatsire tinzwe baba Simba. Chikutika kuramba kwavakaita mhosva ndoko kakonzeresa kuti pazosiyiwa nevanhu vakawanda kudai. Dai vakangobvuma pakauya mubatsirira. Dai pasina zvese izvi. Zvanga zviri easy rekubvuma kuti yes ndakaromba. Ko pane kuurayisa vanhu nemukoma kanyemba vaingobvuma zvopera zvogadziriswa kana zvichibatsirwa pobatsirwa. Okay. Kuti vacharamba vachimuurayisa vanhu vakawanda. Muri imimi mwana wa baba ava ane mwana afa uyu. Maitarisana sei na baba vataura kuti yes ndakaromba ndindakonzera ka rufu rwemuzukuru. Ipa painetsa manje baba taimitsana nawo baba wana ngozi taiparovana ipa. Ndozvavaitya izvozvo. Ndozvavaitya kutaura. Asi zvangobuda akapachena kuti ndiwo saka pachangonetsa kugara kwacho kuchanetsa nemwana wawo nokuti vakaurayisa vana vemwana womukomana. Saka poitwa sei? Aiwa pautoidiwa kuti baba ava mubatsirire ngaauya ndizovobatsirwa zvopera. But nemwana manje apachanetsa bhodzi pasiwa kada pasina kusiwa zvanzvo zvinasi. Ya pakaipa. Hello pa National FM. Kanyamba bonzoda kule. Aleke gbeja. Ndinhinda pa Unity Day kudari happy Unity Day. Aiwa happy National Unity Day Zimbabwe. Nasi anniversary yedu 25th anniversary Aleke gbeja na Eric Gbeja nasi. Anniversary yeyi koi? Yedu kaye kutagara 25 years tiri tose. Makarora na musi wa 22 December. Yes, gorera 2000. Makorokoto. Notenda mnozwa zvakaora kure nyadzi dzinokunda rufu mukoma Kanyemba. Unoziva ka iwe baba vaitoziva saka wakakoka vana wese kuti wene wazukuru vaitoziva kuti papapa pachabuda ropa. Yeah. Ndosaka wakati vana vauye iwo wakubvuma dai wakati pakuuraya mombe saizi yatiwo mutumbi chikapu. Saka paya mutumbi mingani mitatu plus iwo wacho muridzi mwene wazvo. Saka baba zvavafa variwo muridzi vakaenda kakunotora mishonga vakanoromba pachaitwa sei apa? Ndachikumbira kuti azvipere pashandise uyu hama yawo kana munin'ina kana mukoma. Regai tizonzwa baba Isabel kuti mubatsiri ari kuti kudini achiri kwere kwagutu kana kuti akadzokera iko kwaanogara kwacho.
kana zvaramba mubatsiri vanoziva zvavanoita kuti vabatsire chinhu hozi dzikasaudaika uko komubhadhara usati wapera kumbozambiku chiri kudiwa ropa vana vakawanda vanofa vakawanda. Endi pakadaro naye ali kugweja mombe, huku, nguruve kana mbudzi ndedzechokwadi here dziko ndedzemushonga? Ngadziri dzemushonga zvatobuda pachena. Chitozoti ukatenga huku unotenga nemachongwe dzoberekana dzokandisana mabhuru eshe chichinhu zvazviri zvemushonga izvi. Ya pakaipa. Ende nyama yacho kana kunaka. Haizonaki ikasapa. Pakaipa. Paita munango pantedwe. Okay, rega timbonzwa kuti halo. Halo mukoma Kanyemba. Makadiko. Ndipo ndibaba Simba nadzoka futi kuba Addington. Zviri kufambe? Boere. Mushe. Ndikuda kubasa icho chemamonya akazotora mukadzi nemwana. Uno murume uyo ngaangoenda kuna tezvara ndizera. Yes. Ungonoti ndadzoka ini one mamonya akazotora mukadzi nemwana. Ende mukadzi akabvuma kuti zvishuwa uyo murume wangu. Angobhadhara adzosere mari yake. Akagoita tsvakirai kuno nepreparation ka nokusungira. Chakuzotsvakirai kuno chete. Tsvakirai kuno nekusungira. Bra ngamupiwa zvinhu zvake sezvo kamukadzi andi akabvuma kuti varume vauya ndiwangu zvishuwa. Ko vakauya varume vaya, vakauya kuzodii? Kwapa vazodii? Apa vaya kuzotora munhu wavo uyu ngainotorawo mari yake. Mukoma Addington Pwanya. Kanyemba. Murume uyu akagara nemwana varidzi kwemakore mangani? Kwemwedzi mingani? Nasina kubabata ndazongonzwa anombobuda panze kana nangonzwa nyaya. Mwedzi mitatu. Akagara naye mwedzi mitatu ende akabvuma kuti chokwadi vaidanana vanhu ava vachitosangana. Saka pakodiwa kuti DNA testa. Pamwe avo mamunya ari kunyeba ka. Saka DNA ikahwana. Aiwa amai vemwana ndiwo anoziva muridzi wemwana. Andi wakataura kuti pamamonya apo ndipo pana baba wemwana. Saka kana vakabvuma ka uyu ngaachiendawo kwana tezvara apiwe mari dzake zvipere zvakadaro. Odzoserwa mari dzake. Tete ko anoroorera munhu. Ko kugara ko akamboitawo naye. Izvo zvozoonekwa izvo vachibhadharwe. Achibhadharwe. Bye mukoma Addington Pwanya. Bye. Ntedwe. Hello pa National FM. Yes Kanyemba. Zviri kufamba here? Uri kutaura na Mr. Intelligent. Kelvin Joao. Aguruwe paneta mabhinya apa. Havasati vabatwa iro? Wasati tiri kungochema. Basi mapurisa vari panzvimbo handiti? Aiwa wari kufamba tiri kupakanya nawo mapurisa. Tinotenda vanobatwa chete hapana kwaanoenda. Ichokwadi. Right tinoda kubatsira vanhu vairi. Wekukuwadza nawo haiwa izvo ndezvavo izvo. Uyu bozi anogara achizvitaura kuti musakwira mota dzamusingaziwe. Ndizvozvo. Wandofanira kutotenda tokakwira mahara futi. Ende vapenyu. Next time musakwire mota isina masiti. Ungakwire kombi isina masiti. Apa mubvunzwe mari. Right, ndoda kubatsira uchinda wekwaMutokozi. Uchinda wekwaMutokoyo nyaya yake anofanira kutora dombo wake oenda kwana tezvara wake. Onovazivisa mamiriro azvakaita. Then kana vatezvara vacho vasiri kuziva ndo zvakaitika wofonera mwana wavo vari pamwe chete. Onzwa kuti mwana uri kupi. Handitika. Then mutenda uyu kana achida marikavhari zvaari kuda ochienda kwamambo manje kunosungisa vabereki. Kana vabereki vake vachiziva ndo zvakaitika onosungisa mambo kuti vabereki vakarodza mwana kairi. Okay. Odzoserwa zvinhu zvake. Asi kana achida kungotiwo vabereki vazive ndo zvakaitika kuti zvinzi haasisiri ane mukadzi otongogeza maoko panyaya pakutaura nemunyaya kuti ndo zvakaitika. Then izvo zemarikavhari obva ngotiwo anodyiwa hatauri ongosiya zvakadaro. Dai wanga uri iwewe pakauya varume 7 avo vachida kamudzimai wavo nemwana waiita sei? Chikuru kufema Kanyemba. Haiwa torai zvenyu muende. Gwara rina mbonje. Haiwa chikuru kufema Christmas kai. Christmas yaswedera. Right, ndine dzimwe pfungwa dzeavo baba avo wekuti wazukuru wekuzofa nemwana wavo kuuya kuChristmas avo.
pfungwa dzangu ndedzekutoti ameno pamwe zviri sensitive hazvo sezvo vari kuda wiwi yababa handiti kuti waone kubvisa nyoka. Hazaigona here kuti chiremba oenda kuchipatara kwakaanofira baba kwakaapuruvwa nadhokta kunzi aiwa wafa shuwa. Then otaura language yachiremba neyadhokta nehama. Handizozivi kana paine wemutemo anozovapo kuti havakwanisi kudrena here wiwi mutura. Nekuchiuna iro oshandisa wiwi bhozi kuti washandise wiwi yemwana kana tiamba mimika aiwa asi madna kazi urombo unoshanda nemunhu akaromba ka. Kelvin Shiwawu. Yes baba. Ko munhu anenge afa anenge achine wiwi here? Bana chinombopwa paya zvinenge zviri handisa pari usiriji here kanyemba. Inoevaporeta chienda kupi? Bye-bye. Aiwa kansada pedza kanyemba. Wadyeiko nhasi? Alright, reke ndimutse nandagarisako mana. Mutsa vatatu chete nthawe zadiyana. Alright, reke ndingoti chimhasha chanobva nangoti tinashe gotora sori nekurasikirwa namai totongobatawo maoko tinashe gotora tikamuona wedu wei. Nematambudziko. Wese wakateerera ndisikakangani chingo mafamu yese nevanhu veguru tichiti aiwa ngatibatei mabhinya. Ndini Mr. Intelligence ndiripo. Tinotenda. Vesabeo. Aita sei vaende kumochwari. Vanotsvaga wiwi pana baba kuitira kuti ishande pakudzosera nyoka. Iwe Kelvin usadaro. Ari kuti iye akuziva zvaakuita mubatsiri. Zvekuti anazvo but ndo imwe nzira ifana kuti sei kushandiswa. Zvabva kudai zvozvo takushandisa imwe nzira. Pakaipa regai katimbopinda muchitoro neSoul One Electronics 0713988538 paita munango pantedwe. Okay, so yedzaika kufona kapa namba yangu pa 0712517273 0712517273 tuone kuti tinokwanisereka kutaura tese ipapo 0712517273 London British chingaipe kuri seiko kwauri koko kumvurwe ndozauti wakachibata chimuti kuti dzwi 0712517273 mopinda ka pachemuti mutibatsira kubudikidza kane nyaya dzatsudzurwa kana papa Isabel. Right, paita munango pantedwe baba Isabel. Hello pa National FM. Hello baba. Zviri kufamba here? Zviri kufamba apa. Tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura na Wisdom Chipadze ari kubhindura. Kuri seko kubhindura vachipadze. Bhindura kwashe Chipadze kwakanaka chose. Kudakadza kwazvo. Ndimi munayo holiday Unity Day muri kuiteiko? Tiri kuifarira holiday iyo tichifara maningi kwazvo nekubatana kwakanaka. Tinotenda. Saka zuva renyu ranhasi rakamira sei? Warendura nhasi tiri kuricherechedza zvakanaka tichinamata munamato wokuti tichengetwe nezwi raMwari. Tinotenda. Tibatsire pane nyaya dzatsudzurwa naBhozhongora. Wakomana iyo nyaya iyoka zvakaoma nokuti wakaona muchienda kunoona vabereki kozoita njodzi. Zvakaoma. Asi chandinokurudzira ndechokuti vanenge vakabata vabereki vedu ngavasadyire poison mukunyara. Vanofanirwa kungobuda pachena panyaya yavo toonera pamwe chete kana tichidzosa zvavakabata kumashure kuti tirarame. Vana torarama zvakanaka pasina zvipomerwa tisina kutemana nematemo. Baba vakaramba zvakataurwa nemubatsiri vachibva vatemwa nenyoka vakafa. Izvozvi chii chinofanira kuti chiitike? Iko zvinozi vasarava ndinokumbira kuti dai vaita mwoyo wekurera yadeuka vochengetedza vakasara vochengeta vafa vofambira nyaya yekuti kusarambe kuchienderera rufu. Uyu mubatsiri oramba ainavo pamwoyo. Dambudziko iri rodarika. Aiwa tinotenda. Alright, vachadaka kukubata baba Isabel kuti vakupei nyaya munobatika sei? Vanondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771545025. Ndichange ndine nyaya mukoma KB yandakapedzesera kunzwa nezuro vanhu vakasvika howa vanokwana kuita vaviri vakafa mumwe akatakurwa akaendeswa kuchipatara. Arisati aziva zvakamira sei ndaitaura nasabhuku mukati menzvimbo iyi tichanzora zvakamira sei panyaya dzehowa kumere kwauri kuita. Vanhu ngatitengei howa watinonzwisisa watinoziva uyezve wacho aenda kunohutsvaga anoziva here nezvazvo uyezve mune masainzi api ekuti mukaona howa munoziva kuti uyu ndiwo
uyauzire iwo nokuti howa une poison ndechekupi chehowa ichi ndechekumasingo masingo ya zvakaoma. Regai kati sorry ndechekuwedza chikukuwedza regai tizonzwa kuti nyaya yacho inenge yakamira sei. Kababa Isabel vanodzoka zvekare kana nayo mangwana mati vanokubatai sei? vanondibata panamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa constable chakururama po rikiti bvu kanyemba bonzo na bozhongora musare bwino tichakusiyanika na Mesaudo Mesindlovu tichiti happy National Unity Day nkati mwa dziko ra Zimbabwe. Tibve Mafarani Tewera.